Good morning Zimbabwe. Mukasei kumativi mana enyika kwamuri. Muzuva ranhasi tine nyaya yandatumira yakanzi kurumba kwangu. We're going to upload 3 episodes muzuva ranhasi and I hope you're going to stay mugozoona maepisode ose nekuti nyaya dzacho dziripo dzinoti kutyisa nekukatyamadza. Dzimwe tu dzacho dzakati rebei saka kuti ndizoramba ndichiverengawo hazvizonyatsoita saka ndichadziisa voice over. Tisati tapinda munyaya yedu regai ndirambe ndichingoti varungu zvikoro zvakuvhurwa zviya hazvizodi kuti tizonyadzisa vana vanoda kuti vadzokere kuchikoro toramba tingokumbira kuti nei varungu ka $10 ka $5 ingosapotayiwo kana ingotisapotai. Ndoziva kuti muri kubva kuChristmas asi zvakaoma ndozviziva asi veduwe kani ingotipeiwo kani $5 $10 whatever amount that you can afford vana vagone kudzokera kuchikoro. Regai tipinde munyaya yedu. Ndiri mucivil servant wemuZimbabwe uye ndine mabhawa angu maviri. Ndiri murume ane makore 29